Baby ndipi? Kuri sei? Kukurisa umba kweni. Bakuri nani zvakwa kwenyu kuri sei? Kwangu kuri bo baby. Ndandakusuwa. Ukandisuwa iwe usingambosendi airtime kana phone. Baby sipaunongosangana neni unongotaura zveairtime sewe. Kuti ndikuwe nani airtime yacho. Baby ngomujaro wakanoshanda wani. Alright, ndakangati. Uona chiya. Mangwana pane kanzvimbo kanonzi Mashikwede kandakanzwa kaimbotaura nemafera. Andiraramire munhu no, anditeerere zvinotaurwa nevanhu no. Sango. Kupaki baby. Kana kupaki bo. Sango andikutrust. Ndausingatrust kusango iwe. Iwe andikutrust munhu wako. Panini zvongoriso. Inga ndakakuudza baby from day one kuti unofanira kunditrust. Alright, tenda kupaki kwacho namangana. Kolo moya wami uyafisa ukwenza kahle. Okumhlaba kungehlule. Kolo moya wami uyafisa ukwenza kahle. Impilo le ayikho lula. Kolo moya wami. Kolo moya wami. Kolo moya wami. But you could have something like what? iPhone 7 drayo iPhone 7? Shit. Baby, unomboziwa kuti nemaweeks angu bemibheso. But Lema-works kubasuka nambhadharele kutinotadza ukuthi i-iPhone handikatombogara kuona kaplace vesh On the poster, baby girl on the poster. Inokuda kunge chicken and a roaster. Kunge chingwa chanda toaster. Wakapfeka hosta. Ndinotombogaya kukuhosta. Ona since taya munomuganda nenzaro muzakutamba kwese kwataita kufamba udiwanitengera something kuti ndiko anything chinobata domo They could have something like chikaita sevi. inonotengera chaunoona chinoita chekuti ndodya tichiguta. Alright, hakuna chi. Pamari yanina iyo shomeyo baby. Ndokuita zvekuti fara ndezi. Alright, thank you. Yeah, my mind is kana. Alright, so don't say nagarana. Nongosara zvipo zvandu ndezi ma 2 minutes. Alright. And alright. When you know them, no more than and don't need them, and don't need them. So many people are going to know it. So many people are going to know. But apaka ndopinda machena chete. So many people are going to know it. So many people are going to know. Konde. Zisei. Bo kwenda ugaroge ugampaki ude. Kamera mkomnanga enda nokutengera acha. Mkomana wako upi wewe? Msikana kaita so boma yana mabaranza akatoka dai sisi marasta. Da. Jo. Marasta nokuyisayira. Marasta tiskinesi. Mnezi bakutiki. Tiskinesi. Dana nini baby ndopinza machina. Saka baby chimboka namba dzako nibaye zvo. Iwana bhuku wanotarisira namba. Chingoni poto sitaura. Naye mchidosora nyatsi. Tozitongotangira ipa. Yamne. 081 Saka baby ndokubata atozongotaura. Rasta mfone. Yatocheka, my settings, my runnings. Grego plastic black. What does oku plastic man like Nando's? What that KFC? Ukona chidede. Plastic black zvanenge. Nongobvaridzira zvimwe zviyandazi. Ende it surprise you always think that many chiyandazi. Ndazoenda tonga nechika Zakaticherengeza. Kuzotongotsudwa ndibanzi. Baba ndinazvo. How many? Werenga baby. Ndishurira. Zvichizwa ndigira. My mom. The realest. I'm a boss. Bitch, I'm a boss. I play the shots. Baby. One time so fondo gazilizo zinini? Saka chi. Saka chite. Saka chite. Saka yongo chide. Mana. Fuck off man. Dane nzinza kunone. Shit man. Fuck off man. Manje kanonga ifunga ndosiya mawirasa. Fuck off. Hello baby.
babe. Coaching enda ngota ngwa. Ndalele mpoko kunonetsa. Ndambokutaundi. Nida unje.